tapedzerana ipapo. Genesis chapter number 41 verse number 51 and 52. Genesis chapter number 41 verse number 51 and 52. Joseph named the firstborn Manasseh, saying, "Certainly God has made me forget all my troubles and all my father's house." He named the second Ephraim, saying, "Certainly God has made me fruitful in the land of my suffering." Tiende zvekare kuna Philippians chapter number 3. Philippians chapter number 3. Verse number 13. Brothers and sisters, I do not consider myself to have attained this. Instead, I am single-minded, forgetting the things that are behind and reaching out for the things that are ahead. With this goal in mind, I strive towards the prize of the upward call of God in Christ Jesus. May the good Lord bless the reading of His word in the name of Jesus. Amen. Taitaura about the spirit world. Marimwesuro, we talked about the spirit world. Nesuro, we had a chance to pray. Today, tichiri kubata pa the spirit world. I have got a message for the church. Yandapa umsoro unoti, release the past and grab the future. Release the past and grab the future. Glory to God. Kunevari kunyora manotsi nyora kuti release the past. Kana kunditedzera kumashure zvindibatsire. Tai release the past and grab the future. Release the past and grab the future. Pane statement yandakambosvikawo kune imwe imba ndashanya, ndakaona paine mawoli enhaya akudhara aya. Mamwe aya anga akanyorwa kunzi mushamukadzi vedu we, vamwe akanzi be a visitor not a spy. Vamwe akati tigere mushe mushe nhamo toionera pa next door. Zvazvakanyorwa zvakasiyana siyana. Handimozviziva. Ndakaonawo chimwe changa chakanzi today is the first day for the rest of your life. Sekuru vanofamba nendege maswera sei? Taswera. Today is the first day for the rest of your life. Every day that we enter is a clean page. Hapana chinenge chaitika. Nditire amen. Hapana chinenge chaitika. Hapana anenge arwara. Hapana rufu runenge rwaitika. Hapana munyama unenge waonekwa. Muda nditire amen. Zuva richitanga rinotanga nechinhu chinonzi nyasha. Nyasha dzamwari dzinonzi itsva zuva nezuva. Jeremiah pana Lamentations, when Judah and Israel were in agony, Jeremiah says in the book of Lamentations chapter number 3,
He says, had it not been for the mercies of God, we would have perished. But these mercies are new each and every morning. Ndakasomboshayina rimwe zuva ndikati nyasha dzandiri kurarama nadzo Peter ane mimvuri yaiporesa haana kumbosangana nadzo. Johani akanyora the book of Revelation haana kumbosangana nadzo. John G. Lake akatanga AFM haana kumbosangana nadzo. Ivo vakasangana nedzavo dzemazuva avo, ini ndine dzanguwo dzemazuva angu. Saka mandikazvitarisa handizvione semunhu wemanga-manga, handizvione semunhu ari kungoraramawo, nditoriwo nenyasha dzangu. But usati wandiitira shanje, rega ndikutaurirewo announcement, ndikuudze kuti newewo une dzako itsva dzako wega dzisina anogona kuita copy and paste. Ndedzako wakadzipiwa naMwari, dzinenge dziri itsva zuva nezuva. Saka ndauya kuzobatsirana newe masikati anhasi kuti shandisa nyasha dzako. Haikona kupota uchicheuka uchitarisa nyasha dzevamwe vari kushandisa dzavo. Ita Mwari, nyasha dzangu ndedzei? Nyasha dzangu dziri papi? Nyasha dzangu ndingadzishandise sei? Amen. Mazera kuti muchechi kana vanhu mukasachenjera munoitira shanje munhu ari kushandisa nyasha dzako dzakatiti apa dzakaungana dzisina kana ari kushandisa. Noonenge uri bhizi kunzwa godo, unoita godo kuitira godo munhu ari kumhanya. Basa rako iwewe riri rekugadzira motikari, uri injiniya wakuitira godo munhu ari kumhanya. Zvakafanana nekuti hove ine nyasha dzekuswima inoitira shiri shanje nyasha dzekuti iri kubhururuka. Shiri haigone kubhururuka, hove haigone kuswaya, shiri haigone kuswima, hove haigone kubhururuka. Munhu nemunhu panyasha dzake zvawakapiwa naMwari, shandisa izvozvo. Haigone kuitira mumwe godo. Amen, hama dzangu. Amen, hama dzangu. Ukandiona ndisina chinhu haikona kuti haana, ita haasati aanacho. Tichitoya kusevhisi kuno kumufundisi, tauya kuzohodha pamusika wenyasha. Munhu nemunhu anenge achikumba zvake, munhu nemunhu achitora zvake. But akapusa manje anenge achaza kuti pana rumwe vari kutorei. Nzi yii amai ningi maona vabva vazadza dish, mai mwanda vabva vazadza dish. Isu tazongosara takangotarisa tikati naizvedu naiwe vanhu vachitora zvavo tizadza dish. Iwe kana ukaona vachizadza dish wotora chikochikari sadza chako. Ndozvaiitika pamazuva emana. Mana yaiburukira munhu wese, but munhu aiti kontena inomukwanira ndo yaaitora inomugutsa. Ndira kuti mwe munhu agutsika nepanapa kuti usafe wakaitira munhu shanje hazvikubatsire. Ndo zvakaita vakoma vaJosefu. Vaona Josefu asonerwa bhachi nababa, ndobva atanga kushoronga vasina hembe. Fundisi, ndakazoona kuti sei Josefu anga akasonerwa bhachi nababa. Amai vake vanga vafa. Amai vafa, anga ari mwana waRachel. Rachel akakurumidza kufa. Vamwe ava ana mai nini vamwe vese ana mai gurava vanga varipo vaine vana vavo vaigona kusonerawo vana vavo. But pane kunzwira nherera tsitsi yafirwa naamai vakaitira shanje kuti izvo mukoma asonerwa bhachi, mwana asonerwa bhachi. Plus Joseph anga ari mudiki. Unonzwa kuti Rachel akatambura kubata mwana, amubata angoti garei, ndobva ati musi waari kusununguka wechipiri ndobva afa. Saka Jacob aiziva, Israel aiziva kuti mwana uyu anotodawo special attention. Pata uchinzwisisa kuti zvimwe zvatiri kupiwa naMwari ispecial attention. Mwari vari kuona makuriro atakaita, Mwari vari kuona kwatakabva. Amen. Dzimwe mota dzamuri kuona taakufamba nembiri, Mwari vari kutsiva brema dzatisina kumbokwira, hatina mbobvira tapinda mumabrema. Saka kana ukaona pane imwe yakamirira brema, hatina kumbofamba nebrema izvo. Saka ukandiona ndakufamba nemota mbiri, siya ndakadaro.
zvangu. Mwari vari kukavhira zvimwe zvandisina kuwana. Pane vamwe vanhu vasinambobvira vadya masirial makuseni, taiita basa rekudya nhopi, tichidya chikafu chataitakura mumaplastiki emangai. Saka kana ukandiona ndakuitirwa zvakanaka naMwari, zvimwe zvacho kukavhira pamwe pakasaririra. Toda kuti ushandise nyasha dzinokavhira pakasaririra. Asonerwa bhachi vakoma pane kuenda kunana mama kuti vataure kuti udzai dedzi tiri kudawo mabhachi edu. Vanozwira shanje haanazvo. Toda kuti nhasi kana wane chawanacho haikona kuzwira shanje vanazvo. Ita Mwari makaita henyu, makapa baba nhingi motikari. Tinokutendai. Ndine mukoma haane motikari. Tinokutendai. Ndine hanzvadzi haane mba. Kana ukaona mumwe atengerwawo imba, enda unonamata uchibva mumukuku wako imomo. Ita ndakumboenda kumasabhabha, ndauya kuzotenda Mwari. Ndauya kuzotenda Mwari, kwete zveshanje, kwete zvekutsvaga kuonekwa. I celebrate my brother's victory. I celebrate the grace that is upon my brother's life. Pandiri kuona zvakadai somufundisi ndiri kukunyeperai. Pane zvinhu zvandasvika pano toziva kuti sangano rino rakabva kuKempton Park, but pane zvimwe zvamuri kuti kunda. Handina kuuya neshanje, ndauya kuzopemberera kuti Mwari makaita henyu. Takabereka chinorarama, takabereka chipenyu, hatina kubereka dofo resangano. Saka ndinozwa kuitirwa zvakanaka. Amen. Haleluya. Bvunzai baba masuka, bvunzai baba muti wasekwa, musi wamakatenga motikari yenyu takanga tichipemberera, taicelebrate. For your own information, all those who are in leadership, ndini ndakatanga kudriva mota yenyu. Nemiwo mufundisi ndakawanikwa ndichakutangirai ndichicelebrate nyasha. Saka pandodare baba ndozwa kuti nyasha dzacho dzinogona kukwanira tese. Mwari havana shortage yenyasha. Haikona kutambisa shanje uchiitira munhu ane nyasha shanje. Ndakambotaurira mwana ndikati kana ukatenga kushotwa neni musi wandatenga motikari watambisa shanje, ndava Mwari kwaari kundiendesa kure. Ko musi wandichazoita helicopter kana uri weshanje uchashandisei? Ko musi wandichazoita ndege, musi kana watanga kurwadziwa nezvidiki zvandanazvo uko kumberi uko, kana shanje dziri asset kwauri uri kudzipedzisa. Dai wadzichengeta dzazoshanda pamberi apa. Saka vakomana ava vakanzwira mukomana bhachi, haana kunzi mabhachi, bhachi 1. Hello. Dai amen. Zispiriti regodo rinobva kumweya yetsvina. Ukaona usingagone kuombererawo mumwe kana apasa chikoro, vasikana kutambirawo mumwe musi waachata. Amen. Tine vamwe sister vakanotora murume womunhu, varwadziwa kuti mwanasikana mudiki kwavari aroorwa, akuchata. Zvikanzi manje imi kana vana vadiki makuda kuroorwa kudai, taita navo intercession sisi ivavo, but vakarwadziwa kuti mumwe vakanotora zvese notora murume womunhu. Ando basa rasekuru. Ndikasiya ndisina kukuudzai, munosara makadaro. Ndati usaite shanje. Itati kana ukaona mumwe zvake zvaita kuti Mwari maita yenyu, kutoitirwa kwaita mumwe zvikura kuti Mwari anozvigona. Zvaanozvigona newewo uchaitirwa zvako. Mwari hapererwe. Mwari hapererwe. Mwari hapererwe. Saka vakoma vaJoseph kubva kuna Rubheni kusvika pane mudiki vanoita shanje dzekuti mukomana atengerwa bhachi. Joseph ndobva arota hope. Zvikanzi ndarota hope, ndine hope dzandasangana nadzo. Zvikanzi ndarota tichisunga
zvisote tanga tichisunga huswa, but ndaona zvenyu imimi zvichiwira pasi. Ndikaonawo changu chichisara chakamira. Vakoma vacho pane kuti vati inga unorota, vakatanga kunzwa hasha. Unoita hasha zvinhu zvauya kuhope, ende unorarauka. Chimwe chinhu chinoita kuti vanhu vasaone zvinhu kuhope inyaya yemarariro. Amen. Unorara uchipedza kuona firimu yehora, wongozoti B. Pakuti B kwacho unongoti B senzou. Makuseni unongomuka vharavhashu sechipemberi. Unongomuka uchienda kufamba kwacho uri swera kuenda mukwasha wezuva. Itai amen. Izvozvo hauna kana plan, hauna kana kwauri kuenda. Uchibuda chechi hausobodza kuti chafamba sei. Hello, handitaura means of transport, ndiri kutaura direction yakwauri kuenda. Pane vandabatsirana naye. Kana usina zvimwe zvekuita, ndoda kupa tipe nanotora mabhuku uverenge. Enda kumba unotanga kuverenga mabhuku, tanga kutsvaga gate 53, dzidzawo kutora license. Mweya uonepo ungafambe napo. Minana kana yakuuya iwoyo unzi unowanawo basa nekuti une license. Kunyanya ana amai. License haidi marriage certificate, haidi O-level. Ingodriva imotikari. Fundiso nyasasara achipedzisa. But vanhu ngavatore malicense naifundisa. Vanhu torewo malicense please. Ana mama, torewo malicense. Vaziva kuti chimwe chinhu ukaverenga kuna Isaiah 54, Mwari vakuda kuita munana, vanhu ngavatange vagadzira chinhu chinonzi capacity. Nonzi chinzi sing, O barren woman, because your children are going to be more. Vanzi extend your tent. Kureva kuti kana vana vakuzoya vanoswana pokugara. Vamwe vanhu chakutadzisai kusangana neminana mihombe inhau yekuti matenzi enyu ndeemhanga manga. Hello? Izvozvi soka nzizvo toti tanamata, handiti tainamatira munana wemari manheru. Mari yacho yasuspendwa muchadenga, inosvikira pai, hauna kana bank account. Hauna kana bank account. Munhu osvika aine million ndinoda kukuitira transfer. Ungati ndiitire e-wallet ye 300,000. Amen. Itai amen. Business rako harina kurongeka. Skill unayo but chausina excellence. Amen. Hallelujah. Kana wina chaunogona register. Wanawo paunoti apa ndepangu ngazvive nedefinition. Munhu kana uchitaura kuti chindibhadharai, itawo kuti ndiisirewo mari muaccount number yakati yebusiness. Dambudziko nderekuti munamato wako muhombe hombe, but physical capacity yako ndoshoma, ndopadiki. Hauna kugadzira nharaunda yako kuti munana wako uwane pekusvikira. Amen. Hello? Asi matsamwa mukatsamwa ndoikwidza kamutarara manje so zvinogumbura izvozvizvi pamwe pacho ndo zvinotobatsira. Vakaitira Joseph shanje, vakatadza kurota dzavo hope.
Nhasi ndoda kuti munhu nemunhu ita Mwari ndipewo hope dzangu, ndipewo zvandinorotawo inini, something that is tailor-made for me, something that is shaped for me, chakagadzirirwa inini. Mwari handisi mwana wenyu wemhanga-mhanga, neniwo ndakakosha. But Joseph aitirwa shanje nekuda kwebhachi, aitirwa shanje nekuda kwehope dzarota. Bhaibheri rinoti akapamhazve kurota. Vamwe vachiita madzikirira, mumwe ngaaite madreams, pamhazve kurota. Kana uine pamwe pawasvika haikona kugumira ipapo, pamhazve kurota. Tanga kuzwa kuti ndine vision hombe, tanga kuzwa kuti vision yangu yakukura kudarika zvayanga yakaita, pamhazve kurota. I want you to have a mindset that says I am a big dreamer. Kana vamwe vakatanga kukuitira shanje, do not stop. I want you to dream on. I want you to have a bigger vision. I want you to see greater things. For the Bible says, what no eye has seen, what no ear has heard, neither has it entered the hearts of men, what God has in his store. In his store. Mwari havasi kuzvimanifacture, Mwari vakatogadzira, Mwari vakatozvizadzisa, Mwari vakatozviunganidza, but vanhu havasi kutora. Riri kutsvaka vanhu vanotora zvavakagadzirirwa naMwari. Anoti Mwari, zvamakandigadzirira handisi kuzviregedza, ndinozvitora. Kubva nhasi tanga kuudza kuti gore rino hausi kuzopera ndisina kutora zvangu zva2021. Zvakamboitwa nemurume anonzi Joshua. Rimwe zuva achirwa hondo, ndobvaona kuti madinga ari kuroveka, ari bhizi kurova madinga. Zuva ndobva ranyora, ndobva ataura zvikanzi ndinoda kumborova vanhu ava. Zuva mira ipapo rakuda kunyora kusvikira ndapedza. Ndiri kutsvaka munhu anoudza 2021 kuti haikona kupera. Pane yaya ndinoda kumbopedzisa. Gore rino ndiri kuda maachievements. Gore rino ndine zvandinoda kubata. I want to add something to my asset base. Pane zvandiri kuda kuti zvigova zvangu. Haikona kurarama chiKristu chisina kana neshungu. Vamwe vanhu vari kuti takamirira kudzoka kwaJesu, but Jesu vakamirira kuti vanhu vabate basa, vanhu vaite replenish the earth, vanhu vaite subdue it, vanhu vaite fruitful, vanhu vaite multiply. Aripo here ari kundizwa anoti pastor, ndazvinzwa, my destiny is settled, my destiny is settled. Ramangwana rangu rakajeka. Vamwe vanhu munonyarara, but zvinoda vanotaura, zvinoda vanhu vanotaura. Chiri kuita kuti mashoko emuroyi ashande akwarambe ndechekuti muroyi akataura, but ivo wakarara mujesu, vakatokotsira ndichidaidzira kudai so, unenge wakatorara, but muroyi harare kana yasvika nguva yekuti izvo akutaura nezvako. Nhasi ndoda mora anoti ndoda kuti zvangu zvimbofambawo, zvangu ngazvimboitawo, destiny yangu, zvandakaona, zvandakaratidzwa, zvakarehwa naMwari. Aripo here ari kundizwa anotenda kuti Mwari anoita basa, anotenda kuti Mwari anoita minana, anotenda kuti Mwari anozarura mikuva. Muchine vanhu here muchecha, pane ari kundizwa here. Tiri kutaura nyaya yekuita release the past and grab the future. Joseph pakati pehope dzake nenguva yake yeexaltation anosangana nezvakawanda zvauri kusangana izvi. Pane zvawakarota nezvauri kushuva nepauri, pane process. Ndaiparidza kune imwe nzvimbo mufundisi, ndakurira kurukesheni. Taiti tikanzwa kuti kune firimu yekarati, taitanga tabvunza kuti ina fox here. Ndoka taibvunza kuti ina fox here.
vanhu vese vairwa mafirimu ekarati painge paine tingoti madhara so twaichengeta ndebvu dzemumasaidhi ewhite, mumwe wacho ainzi golden fox, mumwe wacho ainzi silver fox, ndo vairohwa pekupedzisira. Saka kuti firimu inakidze yaida paina fox, but fox haanakidze kana pasina main actor. Ndokuti ndikutaurira kuti panyaya yako iwewe pana fox ari kuzama kuti zvako zvirambe, but iwewe ndiwe main actor wacho. Chotaiziya ndechekuti aiziya kuti nyange akarohwa, nyange akabuda ropa, paunenge wakunzwisa tsitsi waingozonzi don't worry, main actor haafe. Utoziva kuti hapana, hazvisi kupera zvakadaro, main actor haafe. Saka Joseph nyange akakandwa mugoba, main actor haafe. Nyange akaenda kwaPotifa kuna amai vanoshusha, main actor haafe. Nyange akaendeswa kujeri, main actor haafe. Nyange akadudzira hope kune vanhu vanokanganwa, main actor haafe. Ndoda kukutaurira nhasi kuti nyange ukasangana nevasiri grateful, ziya kuti nyaya yako haipere, main actor haafe. Nyaya yako ichiri kuenderera pamberi. Hamusati maona kwandiri kuendeswa naMwari. Mwari vane kure kwavari kuenda nene. Nyaya yangu haigumire pano. Ndine nyaya yandiri kusiyira nyika. Pane rungano rwandiri kusiyira nyika. Pane zvinhu zvandakatakudzwa naMwari zvandichafanira kusiya ndatambidza nyika. Kana zvisote zvisati zvapfugama, nyaya haipere. Kana zuva, mwedzi nenyeredzi zvisati zvapfugama pamberi pangu, nyaya yangu haipere. Ndoda ndikutaurire nhasi kuti hausi kuzofa iwewe nyange uchirwara. Kana peposi yako isati yaakamblishwa, hausi kuzofa nyange zvikaita kunge zvarema, nyange zvikaita kunge zvarwadza. Ndoda munhu anonzwa kuti I am wired for a purpose. Pane pandiri kusvika, pane nhau yandiri kugadzirisa, pane nyaya ichabuda mushe. Aripo here ari kundinzwa watyisidzirwa nezvawakatarisana nazvo, but inzwa kuti hazvimbondikunda. Hapana kwazvinosvika, nenyasha ndinokunda chete, nenyasha zvinoita chete, nenyasha zvinozadziswa. Zvimwe zvinhu zvinoitika mazuva ekustada akawanda, but musi wegraduation iwana. Nyange ukadzidza ukanzi wasvika papa, musi wekugraduata iwana. Ndobvunzai profesa, vanoziva kuti nyange makore ese avakafamba, pane musi wavakazosvika vachinzi iye zvino zvakwana. Ceremony yacho haina kumborebesa, but iresult yemasleepless nights, iresult yepaishandwa pakawanda. Ndasi ndauya pano ndomboannounce graduation yevamwe vanhu vafamba mumaprocess akawanda. Ndimbokutaurira kuti iwewe wakuchigraduata. Bhaibheri rinotaura richiti faro ndobvarota hope. Haleluya. Dzimwe nyaya dzinobva nekupalasi, dzimwe nyaya Mwari anocreata need, dzimwe nyaya Mwari anocreata need. Pachaita need kupalasa, pachaita need yeskill yauinayo, pachaita need yechawakabatiswa naMwari, pachaita need yezano rako, pachaita need yeanointing yako, pachaita need yezvawakatambidzwa naMwari. Tazozwa kuti mandiri munomo ndakarongedzwa masolutions, mandiri munomo pane zvandakadaidzirwa naMwari, pane nyaya dzakatakura mukati meupenyu hwangu. I am loaded with solutions. I am somebody who has got solutions loaded in him. Solutions loaded in him. Muri pano here vanhu vechechi? Muri pano here? Tayame. Bhaibheri rinoti mambo arota hope, achirota hope anoti the survivor akanga ararama from result yehope dzambodudzirwa naJoseph. Anoti mambo, sorry, ndakakanganwa kukuudzai kuti kujeri uko kune munhu kana destiny yako kutsvaga, vachati mambo, sorry,
ndakakanganwa kukudzai kuti ansa iri kuroadport. Ndakakanganwa kukutaurirai kuti kuZimbabwe ndokune nyaya yenyu. Pane zvinhu zvichakutsvagira nzvimbo pamberi paMwari. Kachipo kawina kweikaka kachakuendesa pamberi pemadzimambo. Uchaerekana wapo. Hauzi munhu wemhanga-mhanga iwewe. Nyangwe uri mujere hauzi wemhanga-mhanga. Nyangwe wanga wakavharirwa hauzi wemhanga-mhanga. Joseph haana chikoro chaakaenda. Pakutanga akanga ari mutakuri wechikafu. Pechipiri anga ari muranda anotsvaira mumba. Pechitatu akanga ari munhu wemujere. Pechi4 anga ari mududziri wehope. Pati pese akachengetedza umwari. Haikona kurasa umwari kana zvaoma. Ziya kuti pamberi apa zvichashanda. Murume anotaura kuti kujeri kune munhu aripo, kuroadport kune munhu ariko. Yes, kunonzi kuDobsonville kune munhu ariko. Kana nyasha dzakuda dzinokutsvaga, munoziva kuti nyasha dzinoziva location yako, nyasha dzinoziva address yako, nyasha dzinoziva inonzi current location yako. Pamwe pacho nyasha hadzikuwanire kumba, pamwe dzinokutsvagira pane inonzi live location. Sezanhasi izvozvizvi dziri kuziva pauri, dziri kuziva parow yawakagara, dziri kuziva pacheya yawakagara, dziri kuziva wawakagara naye, dziri kuziva anofanira kudzigamuchira neasingafanire kudzigamuchira. Havazi maprisoners eshe anga ine solution, but prisoner number 46618 Joseph of Israel ndiye akanga aine solution. Nasi ndoda kuti Mwari wemasimba ose amboita kuti munhu nemunhu ari munova ambomharwa nezvaakasarudzirwa naMwari. Mwari vanoziva adresi yako, Mwari vanoziva pauri, Mwari vanoziva palokesheni pauri, Mwari vanoziva pacheya pawakagara, Mwari vanoziva zvese nezvako. Taimi yako yenyasha yakwana, taimi yako yekuti zvichiitika yakwana. Haupedze zuva ranhasha, haupabude padhoo apa zvako zvisati zvaita, hausi kuzopabuda padhoo apa. Ndiri kuti kana midzimu ine nharo, ndine nharo nemidzimu. Kana n'anga dzine nharo, ndine nharo nen'anga. Kana ngozi dzine nharo, ndine nharo nengozi. Kana mamhepo aine nharo, ndine nharo nemamhepo. Ndiri kuti haapabude padhoo apa. Taimi yake yakwana, zuva rake rakwana, opportunity yake yakwana. Joseph anonzi naye namambo, dudzira hope dzangu. Joseph anotaura anoti izvo nyaya yamaonaya yakangofanana hope mbiri dzamarota idza. Mombe dzamaona dzanga dzakakora, makore akaguta, makore eabhandedza. But pane nyaya iripo. After 7 years pachaita makore edrought. But mambo, regai ndikutaurirei, kana vanhu vazowana makore ekuti mune abhandedza, musazokanganwa kuti pachaita makore edrought. Saka tangai kuvaka pekuchengetera. Toda kuudza mumwe munhu nhasha kuti tanga kuvaka pekuchengetera. Pane pazvinogona kuoma, but right now ndatumwa naMwari kuzodeclare abundance. Abundance yakuuya ichakuchengeta chero pazvinooma, ichakuchengeta chero pazvinorwadza, ichakuchengeta chero pazvinooma. Toda kukubatsira nhasha, toda kudeclare abundance. Vamwe vanhu makarohwa nenhamo, vamwe vanhu makaremerwa neupenyu, but this afternoon I am here as a messenger of the Most High. I am here to declare kuti your time for abundance is at the end. Nguva yekuti uchimbobata zvakawanda yakwana. Ndakazvinzwa naJesu, vakati mbavha inongouya kuzoba, inouya kuzouraya, inouya kuzoparadza, but Jesu vakauya kuti tive neupenyu, upenyu hwakawanda. Pastor, ndiri kuzvinzwa panapa
pane vanhu vane nyasha dzeabundance, pane vanhu vane nyasha dzeabundance, pane mastreams ari kuzaruka, mastreams of income, mastreams of resources. Shamwari, pane zvakuitwa naMwari. Mwari ari kuzarura mikova, pane mastreams ari kuyerera. Chechi, muri kundizwa here? Pane ndatumwa naMwari, ndauya kuzopa munhu anga asisina hope. Joseph anga agarisa mujeri, anga apera tariro. But right now, as a messenger of the Most High, I am here to declare. Pane hova dzakuyerera, ndati pane hova dzakuyerera. Mumwe haasi kundinzwa, mumwe haasi kundinzwisisa, but pane hova dzakuyerera. Pawanga uchitemba napo, Mwari vari kutipa right, but pane pamwe pausingafunge. Right now as I am declaring, ideas are flowing in this auditorium. Pane vanhu vakupiwa ma-ideas anobva kuna Mweya Mutsvene. Pane nyasha dzemazano dzakushanda munomo. Pane vanhu vakupiwa mazano, vanhu vari kukutarisira pasi, vari kukanganisa. Maipotifa makaita zvinhu zvisirizvo, makadadira asiriya, hakusumuka uya, hamuchazomugona. Your time and your opportunity have just arrived. Are you here, somebody? Ndauya kuzoudza checha kuti mikana yazaruka, mikana yatapatira. Pane zvakuitwa naMwari, pane zvakuitwa naMwari, pane zvakuitwa naMwari, pane zvakuitwa naMwari. Vamwe manga makatsikirirwa pfungwa, vamwe manga makatsikirirwa mazano, vamwe manga makapiswa focus. But I am here as a trumpeter from the Most High God. Ndauya kuzotaura kuti zvakuchiitika. Ana baba nana mai, I am sensing open doors, I am sensing open windows, I am sensing open doors, I am sensing open windows. Pane rimwe dhora ndiri kuona, dhora rakaita rebronze, dhora rakavhara kunge madhoo aya anovharira mabhengi, dhoo zihombe hombe. But I am sensing the grace yekuti dhora kuzaruka, makuchibata zvihombe, makuchibata zvizhinji. Pane mvura yakunaya, pane zvikuru zvakuitika. Oyaba akasanda mahaya, rapata akashaka mahanda, renda labakayanda lamakaya. Mfundisi, nezuro ndakuenda kumba, ndakaenda ndichinamata. Pandainamata ndadarika pana ondekazava, ndakuenda panenonzi William Nikoya, ndakuenda nechepo papa kuti ndichinoofremba kuenda kumba. Ndakanzwa kuti munova mune munhu ane nyasha dzekutanga bhengi chairo chaira. Pane munhu ane nyasha dzekutanga bhengi. If you have been having that vision, I want to confirm it. If the Lord has been speaking to you about starting a bank, kana kuti wanga uchingofunga kuti idea, pane munhu ari kutanga bhengi munoma. Ndoda kuti mumake mazwa ndiri kutauraya. Pane munhu achatanga bhengi, ari munoma achaita director webhengi, bhengi rine chekuita naye kuita mukuru webhengi. How? I don't know, but I heard that when I was praying for this assembly on my way back yesterday. There is somebody who is carrying a grace of starting a financial institution, quite a lending facility, but I'm talking of a bank chairo. Pane munhu ari munova ari kupiwa nyasha dzekuzova nebhengi muno muchechi pakati penyu apa. Handisi kutaura arova uye handisi kutaura ari kuona paFacebook, ndiri kutaura munhu ari munova ane nyasha dzaakapiwa naMwari. Ndiri kuzvinzwa kuti pane munhu achatanga bhengi muno umu nezita ramambo Jesu weNazareta, in the mighty name of Jesus. Handikani kana Mwari atanga basa, kana Mwari akuita basa, anosimudza marombe, anoabvisa muguruva, anoagarisa pakakwirira, anoadyisa nemachinda. Haikona kunyeperwa kuti ndezvevarungu, ndezvevanoziva Mwari wavo. Bhaibheri rinoti vanoziva Mwari wavo
vachava nesimba, vachaita mabasa makuru. I am here to declare kuti chechi ino haisi kuzoramba ine vanhu vanenge vakangosungwa, vamwe makavharirwa panyama uri murombo, pamweya uri mupfumya, panyama wakaomerwa, pamweya wakarerukirwa, panyama wakaomerwa, panyama zviri kuramba, pati mumweya Mwari akatotanga basa. Ndoda kukutaurira nhasi, ndauya kuzokonekta zvemweya zvisvike panyama, zvemweya ngazvisvike panyama, zvemweya ngazvisvike panyama. Muri pano here vana vaMwari vanotenda kuzita rake, vanodaidza kuna Mwari, zvemweya ngazvisvike panyama, zvemweya ngazvisvike panyama. Maoko ako ngambozvibata, maoko ako ngambozvibata, chimbozvisumudza ngazvimbouya. Ndakamboti rimwe zuva ndichidzinga mweya wetsvina, dhimoni ndobva rataura zvikanzi uya ane mariwa but haazi kuibata. Pandakapedza, that person was a maid achishanda mumba, but pandakaguma kutaura naye akanga akurana an entire floor, achirana a multinational company. To pandakaguma kunzwa nezvake. Dzimwe nhamo dzamuri kuona panyama, mumweya hazvina kumira zvakadaro. Mumweya Mwari ane purpose newe, mumweya Mwari ane purpose newe. Joseph uri kujeri hako, but Mwari ane purpose newe. Joseph wakavharirwa hako, but Mwari ane purpose newe. Ndiri kuzvinzwa nhasi, ndatumwa naMwari kuzodeclare broken yokes, ndatumwa naMwari kuzodeclare open doors, ndatumwa naMwari kuzoshandiswa neanointed that it destroys yokes. I want you to release the pastor, I want you to release the pastor. Bhaibheri rinotaura richita ipapo Joseph akaona inonzi instant promotion. Yet about instant and sudden promotion. Pana kundizwe kungoti chibuda muno muchechi svondo rinoramba kupera, kutanga kunzwa ma-SMS achinayaso, kutanga kuona ma-email achinayaso, kutanga kuona ma-email achinayaso. Mazera kuti zvimwe zvinhu zvatisina zvakavharirwa mumweya. Mamwe ma-email ane basa akavharirwa mumweya, mamwe ma-finances ane basa akavharirwa mumweya, mamwe ma-breakthrough ane basa akavharirwa mumweya. Pane vanhu vanoti panyama muri kumuona akapfeka bhutsu ine mateya, but mumweya ane zvihombe zvaakachengeterwa. Ndoda kuti unzwisise nhasi kuti Mwari kana akuzadzisa, he is unstoppable. Nasi ndoda kutaura inonzi unstoppable grace, unstoppable grace. Kana nganga dzacho dzichida ngadziuye tinopedzerana, kana mashavi acho achida ngaauye tinopedzerana, kana mamhepo acho achida ngaauye tinopedzerana. Ndiri kudzinzwa nyasha dziri kusumudza vanhu pano. Pane vanhu vari kukwakwanurwa. Bayaka shamanda, rabaka sayanda, randa kaya mijata katamayana, randa labaya katatamaya, mayanda jima kaushakata, narapa katata. Ndiri kudeclare ma open doors, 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 ndiri kudeclare ma open doors. Kwawakanza usvika, ndauya kuzokutaurira kuti unosvika. Zvawakanza ubata, ndauya kuzokutaurira kuti unozvibata. Kwawakanza uenda, ndauya kuzokutaurira kuti unoenda. Pamazuva anaya eCovid mufundisi, ndedzimwe nyasha dzandakapiwa naMwari, nyasha dzemavhisa. Mavhisa vanhu vari kuenda international. Nhasi masikati pane mumwe ari kutoperekedzwa kuairport, ari kuenda kunyika. Patakatanga kumunamatira madhimoni aiti hazviite,
but izvozviso 5 anenge achita check-in achitoenda. Last week mumwe aenda kuAmerica, uye ari kuenda kuUK, mumwe ari kugarira anga akudzingwa kuIreland, Mwari ndobva vamuchengeta ikoko. Mumwe anga ari kuCanada, Mwari ndobva vamuchengetera ikoko. Patiri kutaura panapa ndongozivisa mumwe munhu kuti pane nyasha dzakuchishanda ipo panapa, pane nyasha dzakuchishanda ipo panapa. Fundisi, manga muripo imima pana 2010 pakapera World Cup, vanhu vachinzi vakudzingwa muno muZimbabwe, muno muSouth Africa. Manga muripo, I know you were there, man of God. Patakatanga kudeclare paya anodzi maZSP mapevitsi aya akauya zvenyasha tanamata. Saka nhasi ipo panapa pane nyasha dzandiri kunzwa, nyasha dzinoita kuti mapepa afambe, nyasha dzinoita kuti mavhisa afambe, nyasha dzinoita kuti vanhu vawane mabreakthrough. Ndinoda kukutaurira nhasha kuti hapana dhimoni uchavhara mapepa ako, hapana mweya wetsvina uchavhara vhisa rako. Because we have to go past the period. Gadzirirai murelease vanhu. Vamwe vamunofarira panapa vakuchienda nekuti havazive pano, vakuenda kune dzimwe nyika, vakuenda pane mamwe malevels, vakuenda kune dzimwe nyika. Kana uchinge wazoenda, rangarira zvawakaitirwa nenyasha uri parodhabhota. But right now the visas are coming out. Ari kubuda izvozvi, ari kubuda izvozvi, ari kubuda izvozvi. Inonzi instant elevation, instant elevation. Kusimudzwa chiripo, kusimudzwa kechihwara, kusimudzwa zviri very fast. Ndiri kunzwikwa here nhasi, varipo here vagadzirira anoti bhaza ndakuda kusumuka, ndakuda kubhururuka, ndakuda kuenda to the levels not necessarily out of the country, but kungowana mabreakthroughs ane chekuita nemablessings. But kani ndo zvandanamatira nhasi, ndo zvandanamatira ndikangopedza ndenda kuenda. But ndomboona marombe achisumuka mani, marombe chaiwo chaiwo, marombe chaiwo chaiwo, marombe chaiwo chaiwo, kwete marombe ari fake, marombe ari real. Vanhu vane upenyu hwakasunga, upenyu hwakatsikirira. Joseph anoti ari mujeri, anodaidzwa kunzi uri kudiwa kwamambo, ndobva anodudzira hope. Achipedza kududzira hope ndobva apa advice, apa advice. Mambo ega this time achatanga kutaura vega. Joseph haana kutiona zvekuita. Mupfungwa dzaJoseph aitoti kana ndikapedza kududzira ndiri kudzokera hangu kujeri. But mupfungwa dzamambo, mambo aitoona kuti panapa pana minister of finance, pana prime minister, pana second in command of the nation, pana someone achatonga the empire, pana someone anomanager the breakthrough yakuwanikwa neEgypt. Nasi ndoda kutaurira mumwe munhu panapa kuti wakusvitswa naMwari pawanga usingafungiri. Pane vanhu vanga vakadelita nhamba dzako vekumhuri, vachikuonera pasi, vachikuona sewe manga. But izvozvi so uchanzwa vakutaura ndiri kutsvagawo nhamba dzamukoma Alfred. Ndachida kuti ndimbosvika pandinoda kutaura nawo. Chii chaitika? Ndiri kudeclare breakthrough. Kana tichinamata kudai mufundisi, it's wrestling, it's spiritual warfare. Tinenge tichirwa hondo. Kana tichirwa hondo ndo panobva kukunda pedu, ndo panobva kukunda kwedu. Saka Joseph anobva angoerekana abva kujeri, manheru akupalace, arara kujeri. But manheru akukotsira ari kupalace. Kwawamukira hakusiriko kwaunorara, kwawamukira hakusiriko kwaunorara, kwawamukira hakusiriko kwaunorara. Ndiri kuzvinzwa pastor, mukati menyu mune vanhu vane favor dzakakurisa dzakablokwa. But chimwe chinobloka favor inyaya yemagrudges. Hauregereri, nyaya inokutadzisa kuti zvinhu zvako zvifambe. Zviri kuurayirwa pakusaregerera. Unoti kana ukabatirira pachino ukadzamara wavenga munhu wamuvenga,
ukadzamara wanzwa kuti watadzirwa haugoni kuregerera, saka you are blocking your destiny right now. That spirit yekusaregerera ibvise mukati meupenyu hwako. Ndiri kuziva kuti pamwe wakaabhuswa nehama, but chiri kukutadzisa kusumuka inhau yekuti unoda kutizva kana wapfuma uvakaurise. Pamwe vanhu makaitirwa utsinye, ndopandiri kutaura kuti release the past. Pamwe makaitirwa zvinhu zvakaipa, ipapo pandiri kutotaura Mwari mufundisi mamuchiparidza zvakanaka kwamakuendako. Actually ndokwananga ndichitouya, ndokwana kumwe kwese kunanga tori munzira. Ndiri kuda kuzotaurira vanhu kuti murapwe zvironda zviri pamwoyo, magiraji ari pamwoyo, hasha dziri pamwoyo, utsinye hwamakaitirwa hauna zvauri kukubatsira. I want you to release that person. I want you to release that abuser. Uzwa kuti handichamunzwira hasha. Vamwe makandirerwa nanasekuru muchirohwa nezvamboko, muchimukira kunofudziswa mombe, but masikati anhasha rakuti nhasi uti Mwari nyasha dzenyu dzakakwana. I am releasing them. Handisi kunzwa hasha, handisi kunzwa kuvagumbukira, ndiri kunzwa kuvaregerera. Where are you my brother? Aripo munhu anga aine hasha munova wanga wakagumbuka, pati kugumbuka ikoko ndo chimwe chete chasara chaSatani changa chakavharira breakthrough yako. Ndo chimwe chete chasara chewakaipa changa chakavharira breakthrough yako. Nhasi tsvaga nhamba dzake, mutumire meseja, mutaurire kuti sekuru makaita henyu, makandipinza chikoro. Unatozivako kuti vakakupinza uchikuitira utsinye, but vataurire kuti makaita henyu, makandigonera baba, makaita henyu. What are we doing? We are releasing the past, we are grabbing the future. Kwawakuenda kwakuda negodo, kwawakuenda kwakuda nehasha, kwawakuenda kwakuda notsiva, kwawakuenda kwakuda nechigumbo, kwawakuenda kwakuda asina kuregerera. Release the past. Regerera vakoma vako, regerera vana vamai vako, regerera vabereki vako, regerera that abusive uncle, regerera that cursing teacher, muregerere. Vamwe vana makakuvadzwa moya nekuda kwematicha akataura zvakaipa pamusoro peupenyu hwenyu, but ndatumwa naMwari, ndatumwa kuti ndizokuudza kuti it's time to let go. It is time to let go. It is time to let go. It is time to let go. Aripo here ari kundinzwa anoti ndipondisi ndazvinzwa. I am letting them go. Zvinenge zvirikuda kuita nharo, but iri kuvaregerera chete. Vamwe vakakuitira utsinya, vamwe vaida kukuuraya, vamwe vaida kukuparadza, but nhasi ndatumwa naMwari kuti ndizokudza kuti regerera. Ukaverenga kuna Mark chapter number 11, Bible inotaura kuti mountain movers are forgiving people. If you want to move a mountain, you have to forgive those that transgress against you. Kana uchida kuti nhamo itize nespeed yelight, regerera. Kana uchida kuti zvikufambire zvakanaka, forgive, bisa hasha. Ndikunzwikwa here. Saka shoko raMwari rinotaura richiti hanzi akangoti agara, mukadzi haana kuzotsvaga, akaitawo kupiwa namambo, ndobva mwana womupurisita, ndobva asununguka mwana, ndobva wekutanga, ndobva hanzi Manase. Kuti Manase zvikanzi zvinorevei? Zvikanzi ndakanganwa. Naye Joseph chimbotitaurira kuti experience yekuvengerwa bhachi yakamira sei. Chimbofunga kuti munhu ari kukontrola ikonomi yenyika angafunge here nyaya yekuvengerwa bhachi 1? Ndakanganwa, ndichaziva test yenyevhe handichaiziva. Ko majuru anotesta sei? Hauchazviziva. Ko nhamo yekufamba netsoka hauchaiziva. Ko kuenda kuchikoro netsoka muwinda hauchazviziva. Ndakanganwa. Nhasi ndinoda kudeclare kuti pane vanhu vachakanganwa.
kukangana. I am about to finish. Mwari vari kudzimara nezuro rako. Uchashamisa vanhu iwo. Pauri kudzokera kwawakabva uchashamisa vanhu. Ndati kwauri kudzokera kwawakabva vanhu vachashamisika. Ndiri kudzinzwa nyasha dzacho apa paeri apa. Ameno zviri kuitika. Mwari vane vanhu vavarangarira ipapa apa. Paritange pane mvura iri kunaya so. Pane vanhu vari kunayiwa nemvura yaMwari. Ameno zviri kuitika ipapa. Kune munhu arangarirwa naMwari. Your life will never be the same again. Ndati, your life will never be the same again. Naiwe Joseph, chiko kumba kwa Potifa kwakamira sei hati handichaziva ini. Zviya mai Potifa vaida kukuitire chii? Anoti handisitomboziva, muri kutaura nezvei? Handichaziva. God is deleting bad memories. Nhasi ndoda kuti umbotora analogy yememory card refoni. Unoziva kana foni yako ine memory card, unogona kungoshandisa function yekuti delete. Kuuploada kunotora nguva but kudelete hakutore time. Nhasi ndoda kuti timbodelete mabad memories. Umbodeleterwa mabad memories. Zvakatora nguva zvichiuploadwa. Vamwe makatambudzika 13 years, vamwe makatambudzika 20 years, vamwe makatambudzika 21 years, but zvakuzimika ka1 chiripo zvakuzimika ka1 kungobaya bhatani rakanzi delete. Unoona zvichiita kunge zviri kumedzwa so ichiti ikati 1%, 3%, 7%, 9%, 15%, 31%, 47%, 58%, 69%, 74%, 84%, 89%. Yobeta kunge yatigara yobva yati 91%, 92%, 93%, 94%, 95%, 96%, 97%, 99%, 100%. Watona kuti hapasisira chiripo. Ndo zvakuitika. Mwari vari kubvira nemaproblems ako rapidly. Zvakuitika very fast. Nai Joseph, timbotiudza kuti kukandwa mugomba kwakamira sei? Haachaziva. Kufirwa naamai kwakamira sei? Haachaziva. Kufara nababa vega paine mastep mother nemastep brother zvakamira sei? Haachaziva. I want you to release your past. I want you to release your past. I want you to release your past. Bible rinoti kana munhu ava muna Kristu Jesu chava chisikwa chitsva zvakare zvapfuura. Tarira zvinhu zvese zvava zvitsva. Kuchinja magezero, kuchinja mapfekero, kuchinja mafambiro. Kana wakufamba pane step yakaitirwa nyasha. Hauchangofamba kuti chero ndasvika wane step yawinaya. Aripere ari kundinzwa nhasha. Ndati pane nyasha dzaburuka pano. There is a past that is being let go. Pane vanhu vanga vakatakura zvinorema mumwoyo mavo. Zvitsvage izvozvi. Ndinoda kuti zvitsvage. Tanga kuzvitsvaga mumwoyo mako, tanga kuzvitsvaga. Ndiri kuzviziva kuti pane vasisazvinzwe. Hasha dzanga dzichikutemesa musoro nekuda kwezvawakaitirwa dzapera. Dzitsvage mauri. Vhangeri munondo unocheka nekwezi. Vhangeri inyundo inopasa zvinhu zviri kupasika. Oh mandeketa mahaka shanda basaya. But waregerera pawanoti hanzi izvo zvandaiona sezvakakosha ndakazviregedza ndikazviona semarara. For the sake of knowing Christ, those things that I considered as benefits, I count them as junk. For the sake of the perfect knowledge of Christ, and one thing that I do is I release the past. I grab the future. The future is fruitful. Manasseh, ndiye wekutanga, pamashure Ephraim. 1 Kings 17:1. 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 1 Kings
pamashure Ephraim baba vangu ine mazita 2 wani racho rainzi Muranganwa ranga riri rekutewa but rimwe racho rainzi Ephraim. Iye zvino ndikachinja vana vangu surname handivati Muranganwa ndovati Ephraim. Fruitful panapa pasangano pane vanhu vakuita fruitful nditokutaurira pane vanhu vakuita fruitful handisisina zvimwe zvokutaura ndapedza. Mfundisi ndapedza ndoti mutarisi ndoti muvaone ndimi mati muchadya navo kudzimba dzavo ndimi mati muchavashanyira regai muone 10 around yakuitika panapa. Ndoziva kuti God has already started these things but there is a dimension yandatumwawo nayo naMwari yekuti vanhu vakuita fruitful. Tarisa maoko ako iwaya chimboatarisa ona maoko ako iwaya maoko iwaya awinawa maoko iwaya tarisa rwaunonyora narwo tarisa ruoko rwaunonyora narwo ruoko irworwo ruchatanga kusaina mapepa ari important uchatanga kusaina mapepa ari important uchatanga kusaina mapepa ari important pane vanhu vachatanga kusaina mapepa ari important nemaoko iwayaya Mwari havasi kukupa maoko manyowani vari kungotransfoma avanga vainawa anga achisaina maacknowledge of death akuchisaina abundance akuchisaina zvakawanda akusainira zvakawanda nekuti waregerera zvanga zviri kumashure kwako tatumwa naMwari nhasi kuzodeclare fruitfulness pano. Vamwe vanhu manga makaitirwa mhiko dzekuti hapana chaunobata toda kuti udzokere kumashure kwako utarise kuti pane mumwe akauya akataura imwe mhiko zvekare pane imwe mhiko nyowani yakazoitwa yekuti ndiri kuzoita fruitful ndauya kuzoannounsa ndauya kuzopronounsa ndauya kuzodeclare fruitfulness. Chechi muri pano here vana vaMwari aripo here ari kuzvinzwa kuti my season for fruitfulness is arrived. Yakwana time yekuchibata zvihombe yakwana time yekuchibata zvizhinji. Ndati ndapedza kuparidza chechi ndakutaurirai vamwe havasi kundinzwisisa but zvakutoitika. Remember not the former things. Haikone kuramba muchifunga zvakare zvapfuura. Tarira zvinhu zvese zvava zvitsva. Pane zvinhu zvitsva zvakuitika. Muchechi ngamumboita manew houses, muchechi ngamumboita manew cars, muchechi ngamumboita manew ministries, muchechi ngamumboita manew giftings, muchechi ngamumboita manew cases of new babies. Pane vanhu vachapiwa vana vatsva tumababies this time next year. Pandiri kutaura pano kumba kwenyu kunenge kuine kamwana kanyowana nezita ramambo Jesu weNazareta nekuti akataura barrenness takuzvidzima tichitaura fruitfulness, akataura failure takuzvidzima tichitaura success, akataura closed doors takuzvidzima tichitaura open doors, akataura closed windows takuzvidzima tichitaura open windows, akataura limitedness takuzvidzima tichitaura expansion. Bhaibheri rinotaura richiti enlarge your territory, enlarge your borders. There is an enlargement that is taking place right now. I want everyone kuti amire asumuke netsoka dzake achitanga kuti akutaura enlargement. Pane inonzi territorial expansion, pane inonzi territorial expansion. There are territories that are growing, there are territories that are growing, there are territories that are growing. Ana baba nana amai, pane territory mayowana, pane levels akusvikwa, pane
malevels akusvikwa. Are you ready church? Magadzirira here, magadzirira here. Moto waMwari wakudhila nezvinenharo, moto waMwari wakudhila nezvasatani, moto waMwari wakudhila nezvemamhepo, moto waMwari wakudhila nezvinenharo. I want somebody to get ready. There is something that is happening. There is a movement. Ezekiel anoti mwanakomana wehondo, mapfupa aya anorarama here? Ezekiel anoti handizvire, anoti naJehovha profita. Naiwe tendai, marombe aya anosimuka here? Ndikati handizvire. Mwari vanonditaurira kuti prophesy, move things in the spirit realm.